Vanhu vakawanda kunyanya vanhukadzi ndo vanonyanya kutaura kuti kuroora musikana akura at 28 kune advantage nenhau yekuti unenge uchiroora munhu ava matured. Asi ukazviita iwewe, kakawanda kacho mari dzavo dzauchasangana navo ari opposite and more stressful. Nekuti nyaya iripo ndeyekuti vasikana vari 28, 30 and above vakawanda vacho vane body count yekupenga, vane body count asingaite. Saka izvozvo zvinoreva kuti pauchamuroora iwewe mava muimba yemukati, it's very hard and almost difficult for you to satisfy her. Haumugutsi zvekumhanya nekuti hapana chinhu chinyowani chauchamuitira, hapana position yauchaita naye yaasina kumboitirwa, zvinoreva kuti munhu iyeye haagutsiki zvekumhanya. Paevery style and position yauchada kuedza anonge atori nevanhu 10 kana kudarika vekukuenzanisa navo, achitoona kuti idzi hadzisviki pana nhingi idzi. Saka munhu iyeye haumusatisfy zvekumhanya, chinhu chinonzi body count chakaipa varume. Chechi 2, kuti munhu azoita high body count zvinoreva kuti munhu iyeye akapinda nekubuda mumarelationships akawanda. Kakawanda kacho munhu akapinda mumarelationships akawanda ane insecurity inotobhowa. Kuchengera kwacho anenge ari ma1. Usafunge kuti kuchengera kwaanenge achikuita ndekwekuzvarwa nako, asi zviri kubva pavanhu vaakambodanana navo. Kana akadanana nemazikuhure, varume vasiri honest, iwewo anenge akukutrita the same. Kunyange zvazvo iwe utori murume anenge atori proper, anenge atori straight, but ma-insecurities ake anenge achibva kuma-past relationships, zvinoita kuti iwewe uzosafa. Saka ma-relationships aanenge akapinda nekubuda anenge akachinja mwoyo nemafungiro ake, zvinoita kuti asatrita iwewe sezvauri, asi anenge akukutrita kana kuti kukuhendla achishandisa measurement yevanhu vaakambodanana navo. Ende pamwe pacho anogona kunge akatanga kuita zvekudanana achiri kuma-16 years, form 1 neform 2. Imagine paanozosvika 28 kuti anenge achinjaniswa nevanhu vangani. Chechi 3, chimwe chaunofanira kungwarira ndechekutotanga watarisa kuti chibereko chacho chichiripo here, nekuti vamweni chinonge chakasobva kudhara nema-abortions. Kana chichiripo chinenge chakadhakwa nema-family planning, majajeu kana madhepo. Ukatanga waenda naye kwadhokta ndopauchaona kuti kusvika 28 asina mwana kwanga kusiri kuzvibata, asi mishonga iyoyi inodhakwisa chibereko yaimwiwa, zvekuti chibereko chinenge chatoneta. Pamwe pacho unogona kuzoita problem yema-miscarriage zvichikonzerwa nepast yake. Chechi 4, chinova chekupedzisira, nhasi handisida kutaura zvakawanda, zvimweni ndichazotaurawo kumberi. Chechi 4 ndechekuti vasikana vakawanda vari 28 and above vanoda mari zvakapfurikidza. Nei ndadaro? Hapana paunoona bhebhi rakanaka rakabatana at 28 risina kuroorwa, risina kumbopfimbwa nevarume kubva achiri kuma-22, 23. Chaita kuti arambe vakomana ivavo inhau yekuda life yepamusoro, inhau yekutsvaga varume vane mari. Saka nenhau yekuti varume ivavo vakamutambisa vakamusvipa, ndo zvaita kuti asvike pamakore iwawo akanaka asi asina kuroorwa. Saka kana waakutambira kumabhebhi ari kuma-28 and above, ziva kuti une ma-highest chances ekusangana nezvikara zvinoda soft life, zvikara zvinoda mari. Nekuti chakavatadzisa kuroorwa vakanaka kudaro inyaya yekuva too selective. Saka ini ndinoti the older the woman, the risky it is to marry her, nekuti asangana nezvakawanda zvakasvibisa pfungwa dzake,
zvinoita kuti munhu iyeye anetse kumaneja semukadzi kana uchinge wamuroora. Saka inini ndinoti zviri nani kuroora bhebhi rako rechidiki at 21, 22, munhu achine mafeelings achiri honest, munhu asati aitwa manipulated nevarume venyika ino, asati asvibiswa pfungwa, munhu asati asangana neexposure yakashata yemunyika inozomutadzisa kugutsikana. Ukaroora munhu wako iyeye mune machances ekuchembedzana than kundundurudzana nemareturning soldier achembera aya, vanokutambudza. Munhu anogona kukutaurira kuti chaita kuti ndirise makore aya inhau yekuti ndaiita zvechikoro, ndaida kuachivha keriya yangu, asi iwewo endobvunza lecture kana mufesi waunowirirana naye akamboenda kuyunivhesiti kuti mabhebhi epayunivhesiti how far, kana kumbosvika wega uzvionere zviri kuitwa nemabhebhi ekuyunivhesiti kumadhomuku. Inini handisi kuti usaroora bhebhi rakadzidza, asi chimbosvika pagraundi umboona zviri kuitwa nevasikana vacho kumadhomuku, wozosarudza ako after that. Sarudzo ndeyako, tangoti tionesane kuti tisazochema sevarume